muri yeZimbabwe kwatisangana panapa paZim News Live pano patostreama live tiri muno munyika medu munyika yeZimbabwe. Saka muzara nhasi aiwa tamboti timbouya muzara nhasi musi wa20 May aiwa tichikurukura nhau yanetsa aiwa nhau yetension iri pakati iri kuitika mukati mepati yeruling party yeZanu PF. Sezvamongoziva kuti aiwa kumhuri yekwaMutsvangwa hazvina kumira mushe panguva inoi, kungava kumhuri kungava mupolitics mupati chaimo hazvina kumira mushe. Saka muzara nhasi ndakuigirai nhau aiwa vanhu yavaroda kunzwa yavaroda kukurukura iri pamusoro vatiri kuona Christopher Mutsvangwa ari kunzi akastopa Mnangagwa kuti faz igointerfere aiwa nemastructures emuZanu PF. Vanhu vakatoshamisika vakati aiwa Mutsvangwa mapowers akadai so anomuwanepi zvokuti anotorida over aiwa mutungamiri wenyika president Emerson Damzo Mnangagwa. Saka tipinda muThe Standard newspaper tonoona monyogwa muchinzi Mnangagwa Mutsvangwa clash over faz. Saka toona kuti aiwa vanhu vanotopedza vataura vachiti powerful Mutsvangwa stops Mnangagwa kuti faz igokwanisa kupinda kana kuti igokwanisa kugoteka part pakuchinja kana kuisa structures mubato reZanu PF. Sezvamongoziva kuti faz yakambopenga papicture irero muchiona kuti aiwa faz inonzi yanga yadeployiwa kuti igokwanisa kuti maelections agorigiwa. Saka tichiona panapa tipinda muStandard newspaper munogwa muchinzi President Emerson Mnangagwa clashed with the ZANU PF spokesperson Christopher Mutsvangwa's allies over the deployment. Kuti aiwa each and every year zvinoita bato reZANU PF manje inoti inoenda kuma-structures each and every year ichiona kuti aiwa vangagara vari mumastructures iwa kungabva the lowest rank kuma-cells kuenda kumusoro kwokupedzisira vachiona kuti aiwa vanhu vese vari mapositions avo here uye vachiita maroles avo. Saka toona kuti panapa faz iyi yaida kucoordinata kana kuti Mnangagwa yaida kuti faz igocoordinata restructuring mugore rinori yemubato reZANU PF. Asi toona kuti Christopher Mutsvangwa anobva ti obva Azvipere had suggested that faz should also be part of the restructuring program, but then Mutsvangwa disagreed, an informed source said. Saka kuona panapa tutuna muStandard newspaper mutonyorwa kutonzi aiwa mukomana uyu Christopher Mutsvangwa akaramba akati aiwa faz haifanira kupindira parestructuring. Aminoti faz main objective yavo inenge iri yei yekuti faz Wave Associates of Zimbabwe igopindira parestructuring. Vamwe vanga vachitaura mumacomments vachitaura vachiti aiwa faz ndio inoteka pati pakubirira pamwe vada kuisa maybe vanhu vanotrusta kana vanhu vanoziva kana kuti shamwari dzavo kana kuti maallies avo pazvigaro zvichita kuti faz igopindira mafungiro kana matauro anga achiita vamwe vanhu. The controversial faz which boasts of links the Central Intelligence Organization CIO gained prominence during the ZANU PF restructuring programs in 2022, triggering chaotic party primary elections. Faz was accused of rigging votes in favor of Mnangagwa's known allies. ZANU PF has announced that it will commence its restructuring exercise this month, beginning with party cells to ensure that all members, regardless of their positions, were registered in the structures. Sandoza took note I was ZANU PF iri kutoti by the end of this month vanenge vatotanga kuti exercise yacho iri restructuring. Asi toona kuti aiwa uyu mukomana unzi Christopher Mutsvangwa akazvimisa kuti faz irege kupindira. Saka toona kuti Mnangagwa amiri ipapo Mnangagwa anobva atofunga kana anobva atoplana kuti aiwa rega ndichitobvisa Christopher Mutsvangwa kuma war veterans kuti achifaiwa achibva ikoko nokuti kubva kuna around 2013 ndiye angaringoriko mukuru wekuma war veterans pasina umwe munhu aiteka pati ikoko. Tiona kuti papasingamboitwi ma-elections ekuti kuone kuti ndiani acharamba ari mutungamiri wekuma war veterans asi anga akachengetwa Mnangagwa up to now. Saka takuona kuti panenge pakuda kuitwa futi ma-elections kuZCTU ikoko ameno zviruda kufamba sei kuma war veterans ikoko ameno pavanenge vachamudi mubato ameno hatisi kuziva kuti zviri munyasi kuitika. Notoona kuti kunyange kumhuri kwaMutsvangwa zvinhu hazvina kutombomira mushe. Toona kuti paweekend apo akatozospenda weekend ari behind bars nevhu Mutsvangwa nenhau dzekuti akaonekwa ane multiple cards uye akaonekwa ane router yenge vari kutongofumurana vachida kungoti zvinhu zvavanoda kuti zvive zvibude. Ndio matauro ari kuita vanhu nokuti nyaya yacho
kwairi kuenda aiwa hatitombodzwisisi kuti chii chiri kuda kumbonyasa kuitika mubato rezanu PF. Zviri zvirikuda kungoexposwa nokuti tinoona kuti vamwe vanomboti itension iri pakati paChiwenga sezvamunoziva Vice President Chiwenga na Vice President Chiwenga sezvamunoziva kuti temu yaED Mnangagwa according to the constitution mutemo cheo unotaura kuti ED Mnangagwa ari kufanira kutonga kusvika 2028 haazokwanisa kupinda pa3rd term. Saka sezvamunoziva mese yakuita ichiingiriza yakuita ichikura. Saka ameno chimbotudzai mafungiro enyu munomboti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Chiitiko chareiza chakazara pamaheadlines emanewspaper mazhinji sezvamungoziva past 2 weeks kana kuti kwana 2 weeks tinoona kuti manewspaper mazhinji nhau yaMutsvangwa nhau yethe Mutsvangwa family ndiri kudominata ndiri kutonga ndiri ngokurukurwa kwese kwese vanhu vachinyasa kushaya kuti zviri zvinoda kumbonyasa kuitika nokuti mukaona poitika nyaya dzakadai so aiwa pane chikuru chinenge chakuda kutoitika sezvangoitika mugore ra2017 zvamungoziva nhau dzana Grace Mugabe ndopadzangotanga ngopisa hapana kumbotora nguva yakareba kupu ndobva yatoitika. Saka meno zviri kushura chii ameno muri Zimbabwe chimbotiudzai kuti munofunga kuti kudii pamusoro penhau iyi. Aiwa pina mucomment section medu mutudze mafungiro enyu ndopanda kuti musakangana kusubscribe kulike pamwe chete on the bell icon kuti urambe uchiona maupdates anokupa pano paZim News Live.